Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro ye vanu. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ndichiti kwazuwai. Kuenderera mberi kwatiri kuita nenyaya yaWayne uyo ari kuti iye anofungidzira kuti mwana waPresident Robert Mugabe, ari kuti iye anodawo kubatsirwa kuti mhuri yeZimbabwe iongorore pfungwa dzake aendeswe kumatesti enjere kuti dzirimo dzakanyatsokukwana here uye nemadrugs, nekuti hama dzake hadzisi kumuteerera dzichiti anenge ari kupenga nemadrugs. Ende anoti iye akamboitawo zvimari paaigara kunyika yekusouth Africa, saka izvozvo zvakaita kuti hama dzake dzisamutruste nekuti ari ikoko vaifunga kuti akajoina satanism, and then zvinhu zvake ndobva zvatanga kudonha. Saka vakabatanidza nyaya iyo yekuti aimbove nemari yezvino hana mari, akutaura kuti ndiri mwana waMugabe, vanofunga kuti pamwe isatanism yakumupengesa. Saka ndisingade kunyanya kukupedzerai nguva yenyu, ngatingopindai muvhidhiyo tibva tangopedzisa tinzwe pakaperera nyaya yacho. Mukoma Robert, kune munhu here mukoma kunzi madrugs ndo maziva zvaanoita, anorova pana mulocation aya vachita sei. Mukoma munhu wemadrugs, mukoma nyangwe achitaura nyaya yake achikwanisa kuexplain, achikudza nyaya dzemudzima, achiexplain nyaya yake mukoma, you can see kuti this person is going insane. No way, ndinotoone mabereki vanotozozviziva kokupedzisira ndokunge even mwana wacho abvuma pakuti ndinotora zvinodhaka, kandi shamwari dzake dzabuda kuti amai aiwa shamwari data zi ari ku madrugs. Maparents anogona kutofungidzira kuti Wayne akaroyiwa nababa munini, vagonongedzera baba munini, vagonongedzera tete, vagonongedzera mbuya, vasina kana mhaka vachiti vada kundidyira mwana wangu bhodzi. Unogona kutanga kumanifesta uchitaura zita kana rani andobona vagopedza kufamba mapostori from Bide Bridge to Zambezi, vagopedza kufamba kun'anga kusvika vazoka pamunhu anogona kuvataura chokwadi kuti aiwa muri kupedza mari. Wayne arota madrugs aya haana kana kuti kuroyiwa, da kuti iswa murehabilitation andozvona. Saka ndo zvimwe zvinhu zvandoda kuti tionesane zvinoitwa nemadrugs. Handisi kuti ndosanoti inini my job is not to judge you. I'm getting you very well. I'm not here to judge you. I'm a journalist. I'm here to get information from you. That's true. That may assist you in solving atingati social issues ari kukuaffecta and nechokwadi chakuta se chauri kutsvaga. Anditi this is not my first interview nemunhu akauya nenyaya yakaita saiyoyo. Anditi and we have done takatomubatsira takaita one or two steps which eventually you are going to meet that person muonesana kuti zvakamira sei. Tomboti zvamuri kutaura mukoma, I get you 100% zvezvamataura. Right. Inimi personally ndoziva kuti munhu ane 5 senses akapuwa naMwari, munhu ane spirit of dissemination, the ability just to discern, to see kuti uyu munhu andikatarisana naye is under the influence of drugs, under the influence of alcohol, or under the influence of something else. Kune munhu under the influence of a spell futi, zvakadaro futi. Imi makanditarisa mukoma, mungakwanisa here kuti munotsvakira one psychiatric doctor ombuya motivator monitesta ini matesti kwanoita vanhu kunzi vazonzi ava. The good thing is the psychiatric doctors are watching. They are going to say gawe kuno timuongorore. Havari kuona hai madoctors vanoona kuti no gawe kuno tite evaluation tione kuti pfungwa dzake dzakaita papo futi mukoma Robert Afumani. Ndoda kubvunzai panikafamba ndo vanati whoever is watching is a psychiatric doctor akaoffer will do it for free. Thank you so much. Live on television so that zvisakuomerewo kana zvisazoita pambira zvinhu. Any doctor who offers kuti when ngawe kusejari kwangu ndoda sei dautaura naye dauita evaluation ona kuti pfungwa dzake dzakamira sei mari akangoisa mari paside vatati asi zvatakawirira. I'm free to come 100%. Yes. Right. Saka mukoma Robert ndambokubvunzai mimi. Put yourself in my shoes. Right. Tomboti ndimi masangano nyaya yangu mafamba kwa mafamba ne manzwa zvamanzwa imimi movhunza munhu kuti unenge you are under the influence of drugs. How do you feel? Wamvunza kuti baba wangu ndiani? No.
wamutsanangurira kuti taura mine I'm saying mine she's never kuti ndikupindure mvunzo yenu kuti wauya kuti ndikuvunze mvunzo yewe kuti ndivunze thank you sorry but I want to say munhu anogona kunge achiziva Wayne handiti Wayne ozoya nenyaya inogona kumushamisa mukuigamuchira muye ndopa anogona kuti nekuti zvinhu zvawataura it's unexpected handiti zvafanana ndibvi tichitaura nyaya tiri boys kadaiso wobva wataura chinogona kuti wakupenga noti kuti even tinwa bhiya ndogona kutokudza kuti kana kuti wadhakwa andinoziva pamwe pacho even tisinganouya watakangogara titoanye takagara pabridge seboys wobva wataura chinobva kuti wakupenga kana togona kuzoti watanga neboys because zvinhu zvinenge zvabuda pauri handiti tinge tisina kunyanyozviexpecta panguva iyoyo bozomidzwa mina ndikutaura chinhu takagara takatarisanaso ndosana kuti ina handiti ndikudze kuti uri kupenga kana kuti akupenge but ukauya kwandiri tisiri pakamera apa handiti osiko nditi Robert titaura nyaya handiti pamwe tegona nge tichiziyana zvinhu zvezvo ubati Robert panozero ndiri mwana waRobert Mugabe nditokudza kuti unopenga handiwazvoona asi ukati Robert unozero kuti ndiri mwana waRobert Avimanenge ndogona kuti asi munhu wawataura was a prominent figure. Yes, ndo zvinoita kuti vanhu vatange kuti anenge akupenga anenge akurwa madrugs. Takuta kuti amai vako 30 years ago vakasangana na baba vako kupi when the man was head of state. Aioneka sei? Andozvona mibvunzo inenge yakuita sei? Those same questions then now those same questions that you are having currently I will be also having those same questions in my mind. You understand? Saka zvonishamiza. Do you know the best way before vasarata kumana ninga kusvita zvanodhaka ku South Africa or something? She was supposed to say, you know what way? I think wakufamba ikoko vari kukunyepera. Wadiwa mboya kunoko tambofambawo tese ndiripo handika toonesana tese. Good. Ndosandira kuti Wayne, the good thing about your issue ndeyekuti amai vako vapenga. Sure. Yako yakasiyana nevamwe varikuva vachiti amai vakafa havana kusiya vanditaurira igosara ari mayesi vamwe vachiti atakambozvinzwa kana but vako varipo. Thank you. Chingakutadza ndosazana kuti ndichitongoti pamwe zvinogona kuti netsei pachiboyi kuita confrontation naamai because pachiboyi ngoma kuti ndiudze kuna baba vangu because vakatokudza kudhara kuti baba vako vakafa. Ndikudze current situation murati zvamuritaura unoona pachivanhu chedu ngoma nyaya dzakadai dzoda ana sekuru zvamambotaura paya because the moment yandoenda direct ndiri nini shoda ngati wakupuma mai uhuri hazvitenderi unoriripa ingozi mukuzvibata saka zvochindiremera ngoma kuti saka okay life yangu nchaifambisa sei. Should I let sleeping dogs lie? Ndosiya zvakadaro ndoita sei but still I should know where I come from. Still also vana vangu vanofanira kuziva kuti but you know where you come from. You come from Kokotove. It's a story for another time. Kwa is it right ngoma? Uda kuziya kwaunobva kupi kumwe amai vakakuti. Saka why is it ngoma mimi pamakore oza amunishamiza kwambotoriwo wacho ngomana wacho momboenda anoti asha atimbonoona wakapadhuwe pakarara wakamudhara ngonoona wakura zvinezvika iti kuna amaika ndiperekedzei kunoona pakarara vari kuramba ka ndopavaritaura ka ndakutsanangura nechindevele chataukandanzwa kunge aiwa wati tete ndo vakataura hauna kuti amai ndo vakataura ndosandodai wakaenda kuna amai wakanzwa kuti no amai vakazonditi hai uku kuchi mwana wangu kuendeke because ndakafamba ndakanzwa kuti zvakati kuna mai dzenani stata aiwa hatitaura nyaya yekutsvaka baba baba wako varere kuluvhevhe senate amai ndoda kuenda kunoona pakuvara baba right dai uine answer yabva answer iyoyo answer ndakavunza zvamuritaura momuzi wakanditi nini you cannot ask me izvozvo iwe una tete wako ikoko indanani natete vako ngati ko tete kone mchembe ndokuzondiudza ndakamuti uya kuno nesuru so kanzi right thank you for asking again
hanzi natete musi wavaino handaudza rari mbori gomba pandikanetsa nyaya vakada kutanga vanogadzirisa kuti pauye vaoneke pamba vaone kundivhara o tete ndovakakuvhara nenyaya yegomba right havanondivhara because unoziva zvinhu zvatisina maanswers nakoma robert afufanire anonzi maassumptions hatisati ane answer zvavafanira kukoti techiti not guilty until proven what guilty murikuzibata saka ipapo apa techinoona kuti okay saka tete apa zvavari kutaura kuti ndamubvunza kuti ngauye azondibatsira kuzoisa matombo ava apa ndandambovaudza ndichibva gweri ndichina kubulawayo ivo vaiti vari mubulawayo mavo kati handikuya ikoko tizokudi tizoisa matombo aya sinzi wena runetsa nenyaya iyi momuzi ndobva vati ndatobuda mubulawayo handisipo tete vasvika ndikati saka makadi kuvabvunza imavafondera mavaudza vakati ndakatobuda mubulawayo vakatondisendera mari yekuti nditogadzirisa ipapo vakati ndatoenda because vari kusvika kachi zvakwavakafamba kwavakafamba wanga usiku. Thank you so much. Ndio zvavakaita zvavakaudzwa. Inini ndikazotaura handi baba vako adhuve varere kuluvheve may he so rest in peace natete vanga vari tu chete mbamavo. Right. Thank you. Mauya nenyaya yakanaka. Ndagara ndogara nchiva nenyaya dzakanaka. Aiwa mukoma Robert tapfuma neuchi wega wega vanouya nenyaya dzakangonaka. Inzwai mukoma kuna bamnini vangu vari kuSouth Africa vainzi ndo bamnini vari Cosmos. Ndivo Paris. Ndio Paris ndio Paris currently because ndavapinzira. Bamnini ndasangana nenyaya yakadai mudai. Zvanzi rina manyanga ritese ariputirwe wakura wakuziziva awata neshona vane index neshona vantaura shona anonzi sapri antaura shona mvesi ha zvakandishamisa ngoma we spoke about 30 minutes pafone pawhatsapp call zvikanzi iwo unofunga kuti 21 years dzese ndiri kuno kuSouth Africa handidi kugara kuZimbabwe hereni ndikati mukoma koindaa ngoma ndanikoma ndaa mudara koindaa zvanzi mufana wangu pane nyaya dzakawanda ndakada kusimudza musoro pakashaika mukoma wangu ndada kusimudza musoro ndati ndinzwe nyaya dzacho because vakafa singanzwisiki nekaaccident here ndikangoudza mastories pane zvandikangounzwa zvakangowanda vafa gore 2001 February ainzi Ferdinand Dube inino zvikanzi saka ndane 21 years kutoti vana vangu ikoko vanotofungidzira kuti ndatoti ndamboona vapana vangu ndiye mudhara hadu kuya ikoko mudzi auye tichazobhadhara mati yatomutora ikoko toya kuno zvanzi it's over 21 years ngadi kuuya ikoko nenyaya ichi nenyaya yeyi wakutoziziva saka zvakanaka seizvezvi zvandototaura zvakanaka saka ndibaba mnini saka vari tu vakomana right. Zela one anodai ndara story yachona chete kuti I see your story in the meantime is a story party saka zvakandishamisa zvese ndakuvhunzawo ini ndakutasa about my pictures mudhara munhu ainzi Ferdinand vacho magiant momzizi giant matiti wangose mazigiant ndangotarisa chibhoti changu ichi inini ndikaenda ndikambosangana nesilver nendarama ngoma pamwe ndaifanira kuti kukura kakuita semunyela kuti tingofanana mafeatures anofanira kungowanikwawo 1 or 2 resemblance ndandangozivhunzawo inenge isavheya nokutora ndiri 1 ndakuzivhunza ndiri 1 panofanira kungowa nemaresemblance ekuti mukoma Robert mino yavo nemino yavo ini zvakada kufanana murikuona kati zvakafanana panofanira kuva nemaresemblance akadaro saka ndo pane issue yedu patiri patasvika nhasi. Alright. Ana sekuru vekwadhuve they are late. Vana sekuru vekwadhuve they are late. Okay. Right. Pane wamanonzi Sate. Vangu yakwandiri vakanditi it was my first time to see that person. Ndiainzi ndiye sekuru asara mkuru. It was first time to see and last time to see that person. That person akanditarisa zvanzi mutanami sikuno kuti nonamata kwedu kwadhuve tinonamata ne iwe nyange zvikadi pakaya munhu achikudza kuti hausi kwadhuve uri kwadhuve wazinzwa takatoroora koko wazinzwa saka iko zvino manje it rings a bell man nyaya yakangobva just from nowhere. It was my first time to see that person ikabva just from nowhere anzi iwe uri kwadhuve wazinzwa nyange zvikaita sei kana munhu achikudza kuti hausi kwani uri kwadhuve yangizwa mutanami ngati akabva ndikisa roko ndikatanga kuchema musodzi
akashamisika kuti komburume uyu ari kutaura nyaya yekuti kudii saka une it rings a bell man but sekuri papa vaitaura kuti iwo pakauya munhu achitaura zvakati zvaimbobva nepo where was it emanating from, where was it coming from? And wait, besides zvauri kutaura zvokuti une ma-doubts nababa vako the late, une ma-issues vaunogona kufungidzira kuti nababa vako vangu the late, hauna ma-grudges namai vako? No. Nefamily kwamai vako? No. Ini andagrudge namama vangu. Why ndikubvunza this question? I don't want you to use this issue media as if it's a weapon. Yeah, social media and Zim News beat is a battlefield. No. Kuti reka ndiende ndinovanyadzisa. No. You get my point? No. Ndosaka ndatanga. Ndoda kuti wauya kunoku, it should be a foundation yema issues aunofungidzira kuti ari kunyatsoitika mulife mako in real life. Thank you. Because internet doesn't forget. Right. We want to sit here kuti vana vako one day they will say it then started pavakaenda apa, like what happened when you went to Makombe. I was not there. And you are referring koko. Saka ndoda kuzoti vana vako one day they will also refer to this program. Okay. In a positive way. Right. Not in a negative way. Kuti yakatanga kubuda vanotesa pasi. Thank you. Get my point? I get you 100%. At 30 years you are now a decision maker. Une vana 3. Singaiti. Anditi. Zvinhu zvatiri kugarira panapa ndezve future yevana vako. Sure. Not yako iwewe. Sure. Anditi. Saka ndoda kuti uchipindura mubvunzo iwewe you should put that in mind. Thank you so much. And also even amai yako vakaziva vachiti ndoda kutaurawo apa mafacts avanenge achiratidza kuti either unoita zvemadrugs, either ukapinda zvesatanism. When the West comes to the West, you may also demand DNA nababa munini vako duve vari kuSouth Africa. Ndakatozviita ndichiri kuSouth Africa. Ndichitokudza bamunini kunoku it's cheap. Ne? Handidi kuwesta time yavabereki kana kuwesta time yedare. Ndichienda kuZimbabwe ne ndinopumha machembere angu ofuchi nyaya yakadaika serious allegations. Yes. Anozona. Saka bamunini maditi angozvita tiri kunoku. Aingojamba ndiri busy ndiri kuCosmo ndiri busy asingabatiki achitiza. So ini ndakati kasi pamba vamufonera vakamudza kuti kwangoita izvozvo kasi kama handizivi. I don't know if you understand what I'm trying to say. Yes. Pamba vamufonera vakamudza kuti kwangoita izvozvo chete mawani because pane dzimwe nyaya dzokorora wati mama vakamufonera aiwa handina kudaro ndati pamwe vangonange vakamufonera because haana kuzombobatika. Alright. Uyana ndimufonera every time asingabatiki kwete kubatika kusabatika pafoni aibatika pafoni otokupindura but ndikokati apa chigara about it's a 20 minutes drive. Nyaya yekambonetitsa kuna tete kuti ona tete mati ndinopenga inini way mati ndinoita zvemadrugs inini way mati ndakajoina satanism inini way. Thank you so much. Asi ndiri kuti handisi wedzinza rekwenyu, handisi mwana wehanzvadzi yenyu. Imimi nehanzvadzi yenyu mune ropa rimwe chete. Kureva kuti imimi ropa riri pamuri rehanzvadzi yenyu rinogona kunge riri pandirize handi kumatini. Right. Ndakataura natete issue yoyo. Unoziva mukoma maissues akadai mukoma ne. In fact ndikambodzokera masore mbichana chanza apa. Right, tomboti pandikaenda so tomboti mukoma Robert apfumanei. Sorry handifana kubvunza mibvunzo but ndiri ngoda ngoti tingoonesana tichienda mberi as a brother mchingonipawo help as a brother also. Tomboti zvinhu zvangu zvadhakwa semamadhakura andikuita azvazvaita ndafamba inini. Tomboti dai ndakakudzwa kunzi iwe wakaroiwa nemukadzi wako iwe mukadzi wako wakapesana naye the last wife. Tomboti ndiyakakuroya ndiyakakukanganisa ndiyakazotati zvinhu zvako zvidhakwe. Munofungidzira kuti ungadai here ndakafonera namama ndichivabvunza kuti ko mama so here kati so it's impossible. But zimune madrugs ka akuseka zvedu kuti conversation iendere mberi hatisi kuti
pafa mutawe yauzoraya munhu but you know I know kuti also unosununguka to share much more. At least the moment I laugh, the moment munongozivawo. So zvinondinetsa kuti ndaizombobvunza nyaya dzamudhara sei indadai ndakaudzwa nedare kunzi iwe mukadzi wako akakuroya kana so ndasikambofinda akazobvunza nyaya dzakadai. I was supposed to focus andika tomboti ndakaudzwa nzi wakasiya wakanganisirwa zvinhu zvako handi nesoso nemukadzi wako. I was going to focus nenyaya dzangu. I wasn't even going to bother my mom kutombofondera ndoti hey moms ndanzwa so no. I'm doing this because of nchiri papo futi zvechiuya futi mupfungwa hanzi zvakawanda zvinouya mupfungwa pateta kutaura tafesana nekamera. Musi wa 16 December 2024 ndandabhushiri ndandisati atombosangana namakoma pandikarota zvezva ndanchikudzai ndandisati ndasangana namakoma. Musi wa 16 December 2024 kune EGC iri papolokwana yaibva kuJoburg. Saka aisuza ndani naye mfeso yakabva asha hanchaendi kuJoburg hanchaendi kumesini ndakugumira mupolokwana. So I had to sleep papo ngatozoona transport bakuseni. So Sunday ini ngoma ndofarira kunamata ngoma. Zvakatonyanya ngoma kuti kwatondona ndiri panguva dzangu church tete pachinhu chedu. Saka ndangoti no man ndanzwa pachirira apo Sunday nasi let me just go to church ndinotaura nedenga. Ndakasvika muchechi muya ndagara muchechi mabhushiri muya. Saka musi uyo iye mukuru anga akagara akanyarira paiprofita rimwe timu rake turi anomutevera yabhushiri ndovaipa sermon neteaching vachinamatira vanhu kubatsira vanhu. Murume iyoyo akangosumudza umwe muSouth African akati do you have a friend from Zimbabwe? So I don't have a friend from Zimbabwe. Ndobva my brother stand up kuchirwa inini ndandasumuka kanzi where do you come from? Ndati Zimbabwe. Andobva chechi atanga kukuchira maoko munoziva nekanzi anonga tsono nonzi anonga nariti chaiyo ndovandaramba ndakamutarisa mukuru andobva tanga kutsanangura mufeso yawo nzi tarisa murume uyu one of the good days ungamuona akadai but kumberi achakubatsira mulife achikuchudza mufeso yawo muchashanda mese chichimwe. Asi kanzi aura tinobva wataura zvataura paya ndobva agara pasi ndovananzi ndirambe ndakamira. So as my brother anowana mutadza nzi ndobva seka sezveso so God is going to shock you. Muruzibada saka ndangobuda ndichingozudza kuti kasi ndichawina beti. Saka ngoma semunhu kuti zvinhu zvangu zvadown ndanda kutamba beti nchapa ndakachanda chakagwina chakahakira because chimoko chakandisiya I was financially down ndobva ndisiya. Saka ndaingoti pamwe ndakachigwina chete unoziva nengoreka wapuke kuti ndikachimeka ka ndombopusha life yangu achaonera kuti aiwa pakasiya ndipo chaipo. Saka ndaitamba beti nditi since mukomana ati kwanzi God is going to what to shock you. Saka beti pamwe ndichawina beti I will make millions nebeti. I didn't know kuti chasangana shocking news dzakaita sei idzidzi. Oza idza wanga usata sangana namakoma. Ndasangana namakoma. Anditi. No, mukoma wenyu. Saka amai avadi kutaura nezvenyaya amai nini avadi kutaura nezvenyaya asi iwewe you are convinced kuti uri kushungu hausituvi. Garwe chairo mudhara jiri mbwerambwetete chitubu chisingapi zvandambotaura pari. Osama muchona zvandakudza kuti mudhara wangu nyanyo zvakadona seika ndinongobukira so currently I'm down. For me to come this side to talk to you I'm down. Zvokutodaro mukoma musakaona ndadhina madelays akawanda pana nchikudza kuti ndachinzi chienda kwagushiko nachipiwa mari namuchembere ndozibata and ndachitoti ndinogadzisa nyaya dzangu dzechitumba changu ndizokwanisa passport yangu. Saka what do you think your mother is going to feel vakuona uchitaura nini pasocial media kuti nini what I know mkomane I love my mother so much. Yes, this is one thing that I want you to know. This is one thing that I want Zimbabwe to know. This is one thing that I want the world to know. I love my mom so much. I love her. I cannot even express the love that I've got for my mom. But what I want to know is the truth. What truth when she's told you kuti yaituvi? She hasn't convinced me yet enough kuti ndione kuti ndezi chokwadi because surprisingly even when you look at my face mkoma wataza nanchikuudza ma pictures emukuru vachikura mkoma ne ndakafanana nemunhu saka why ndisina kufanana nauzhu. But it's not in kwakamu life kunzi ufana baba pa next door
kana nemumwe munhu asiri baba vepanext door munhu ausitambotenda munhu asiko kumhurisa kuti ndandichiti ndirobert but ngoma pane mafananiro handi ngoma munhu iyeyeka anenge achiona from afar pane panozosvika apa padhuze neni mukoma you can sit no aziriye munyaya alright ndopanezoti ndanchikufananidzira mani anenge achiti yeye ari kuri ani then the moment anozochoka achikuona padhuze ndanchikufananidzira then that person passes. Alright, but as we conclude Wayne toda kuti uzotaura natete handi tete vanoziva pakarara hanzvadzi yavo kuluvhevhe uvaconvince vagona kuratidzai ipapo ugozotaurawo naamai uvaconvince vanogona kuratidza pakarara chi pakarara mudhara. But kuna mama it's a non-starter ipapo aiwa uri kutaura neni you can't say no. Ndoda kuti uzonditi ndakaenda ndataura nemi vakati no totangira ipapo ndakaenda kuna tete ndakavati now is the time ndauda kunoona chi tete havaramborambi tete kuenda neni ukoka havarambi. The issue Mr. Robert Afumane is not to go and see. Alright, ngatibvise tete toda kuti tuende kuna amai unoti amai ndoda kuti ndoda kunoona pakarara mudhara toda kunzwa ansa yavo gore rino richipera hatida kunzwa zvakataurwa kuna tete. Iwewe nekuti unobva uda kuti ndoda kuti vana vangu vazukuru vaone pakarara sekuru vavo. Ko madi mkoma Robert Afumane handizivi handingakuenderi mberi ndimi kubasa kwenyu chibasa ichi manga chimaster ichi amene kuti apana here mawei amungandibatsira nayo atingatora nayo DNA iri peaceful. Unonotorwa nayo. Because I'm not fighting against you. Unonotorwa nayo. You know the moment yando tanga bati una machemberani. Ayo uda unotorwa DNA nani? Baba mnini vari South Africa. Tete ndo vari kugweru. Bamwe baba mnini wati Komkoma Tonde, can you make me meet with him? That one is not a problem. I think kuti from there I mean, I believe kuti mamuni mkuru mkoma you are much older than me. Kusangana na Mkoma Tonde. Kusangana na Mkoma Tonde, it's a phone call. Ndine hama yako bana. Mwenda zi, munusangana. That kana muri hama motaurana, mwita zi. Muonesana kuti ndufamba nechi nenzira iyo. But ndoda kuti ndive clear and I also want to be honest with you. Handidi kuti uite nama issues na amai where fighter pa social media. Amai vangave muroi, amai vangave chii, amai vangave chii. The fact yekuti vakatotakura 9 months, it's enough and we need to give you that respect. Thank you. That's why. But I know kuti wazouya nekuda kwenhoroondo yawanditsanangurira yezvawafamba uchisangana nazvo. Asi hazvisi kugamuchirika ikoko. Handiti apa tinoda kushandisa platform ino kuti kana ndichipenga amai. Right. Ngatiti ABCD. Mozoti handi takambokudza kuti unopenga. Takaenda kwakati zvakanonzi urudhuve, takaenda kwakati zvakanzi urudhuve, takaenda kumadhini ukanzi urudhuve. Handiti so that iwewe kana wakutaura namai vako unovakumbira regerero kuti amai ndakaita sei. Thank you. Ndakaenda kusocial media ndakakusvibisai asi shuviro yangu yanga ida kuti tisvike patasvika nhasi. Thank you. Kana zvakazobudawo uchinzi amen munotangira chi tangira ipapo. So what is your last message to your mother? I know she's going to watch this. I know hama dzekwamai vako ana mai nini they are also going to watch this program. What is your message to your mother? Firstly, message you cascading to your relatives as well. What I want to tell my mom is I love you so much and I will always love you. And I don't want this issue to make us have that kind of a confrontation. I wish if she could understand where I'm coming from and where it's coming from. I believe and I think also
ndogara ndatokumbira regerero in advance vagara ndiregerera kana ndatadza vagara vandiregererawo kana pane panakakanganisira but semwana ndaida kuzivawo kwandiri kubva ndizivewo kwandiri kuenda but one thing I'm all doing this out of love. It's not a war. I love my mom so much. To my relatives also, I also love them. Maybe there's some other issues that I can understand in life that they're hard for a person to express or hard for a person to just say out. Even especially that kind of issues, especially when they involve a person who's a prominent figure in the country, those issues they'll be difficult for a person to say out. So I understand the situation. I understand everything. I understand what would have conspired before, what could have made you not to tell me, and what could have made you not to say anything up until today, but as she can ask. But one thing that I would love to let my mom to know is that I love you so much. muri Zimbabwe I think ndo pari kuperera nyaya yemukomana uyu ari kuti iye mwana waPresident Robert Mugabe. But pamakomenzi enyu ticharamba tichicheka kukomenta kuri kuita vanhu, then zvichatipa simba roti tigomutsvaga here zvichida kubva pazvakaitika, nekuti kutaura kunoku zvinogona kunge zvane 1 year zvaitika. Pamwe kusvika ezvino izvi akazowana hama dzake kana kuti akazoshedzwa akanzi auya vakaenda kumatest kumaDNA akazonobuda ari mwana weikoko kana kuti zvakatozongovharana zvikapera zvakadaro. Saka imimi ndimuchatiudza kuti tomutsvaka here kana kuti tosiyana naye. Asi mucomment section muri kupisa, vanhu vari kupopota vachiti mukomana uyu ari kupenga wati pari kutaurwa zvakawanda. Vamwewo ndo vari kumuti ngaende kuDNA, vamwe vari kuti DNA yacho anoita nani. Hey, pari kutaurwa zvakawanda. Aiwa, ndakukusiyai chisarai, ngatisanganei pachikamu chinoteerera. Bye bye.